Zita rangu ndonzi Valerie Chibaya. Nyaya yangu yakaitika muna 2020. Wanga uri musi wa 17 June. Takaenda kuchipatara. Ndine pamuviri ndichida kubatsirwa. So ndasvika ikoko. Ndakabva handina kubatsirwa mabatsirwa ndaifunga kuti ndichabatsirwa because ndairwadziwa uyezve ndine mvura dzakanga dzakubuda. So panguva iyoyo ana chiremba chavaingotaura kuti vari kuda yange iri nyaya yekungoti ndinofanira kunotorwa scan. So by the time yandakazotorwa scan handina kutotorerwa futi paSally Mugabe Hospital. Ndakatorwa scan kunze kweSally Mugabe. So ndichitorwa scan nguva yacho iyoyo since kuHarare Hospital zvanga zvaramba. Vakabva vanditi mwana haasi kufema plus chibereko chakavhurika. Saka pandakadzokera kuHarare Hospital I was expecting kuti since ndiri munhu ambouya ndane 2-3 times ndichidzoka ndichitsanangura nyaya yangu vachingoti endaiyo vachandibatsira but havana kundibatsira. Saka takatozosvika pakuti kutowana rubatsiro takatoita kukumbira. Chiremba akatoziva achiti murume wenyu agona tase agona kundikumbira. Ofusha hazvisi izvo zvatinge tichitarisa kuti munhu akaenda kuchipatara zvinge zviri zvo zvinoitika ikoko. So nyaya yedu takazouya nayo kuwilsa ndovavamboedza kuti tiite out of court settlements zvikaramba kusvika tazoenda kucourt. So nyaya yakaitika June 2020 but takazopinda mucourt muna May 2022 and judgment ikazobuda muna July 2022. Ukusakubata zvakanaka kwavaita vaikuita sei manesi kuchipatara? Pandakatotangisisa kusvika chaipo ndakanzi muri kuuya kuno ndozvamafambira here usiku hwakadai. So iwo uri kunzwa kurwadziwa, hausi kugona kufamba, hausi kugona kugara, uri kuziva kuti maweeks ako auri it was 23 weeks. Uri kuziva kuti pauri pacho nezviri kuitika muviri mako it needs attention but ivo vanga vasiri kuita sei, vanga vasiri kuzviona kunge zvinhu zvine basa. Ndinoitwa Fadzaitrakiino ndiri director weWomen and Law in Southern Africa. Pemberera judgment yecase yamai Valerie Chibaya avo vakakwanisa kusungisa chipatara kwavanga vasina kunge vabatwa zvakanaka. Mugore ra2020 ivo vanotsanangudza ivo kuti vakaenda kuchipatara chehurumende uko kwavakanga vanga vachinge vachida kunosununguka mwana mimba ichinge yarwadza, asi mabatirwo avakaita hazvina kuzobuda nenzira iyoyo. Vanoti vakashungurudzwa mukubatwa kwavakaita uye zvakare vakabva vashaikirwa nemwana. Saka mai Chibaya vakatora nyaya iyi vakaendesa kumatare edzimhosva vachisungisa chipatara ichi kuti kodzero dzavo dzakanga dzashungurudzwa uye kuti vakanga varasikirwa nekodzero yavo yeutano iyo iri mubumbiro redu remutemo pasection 76 inotsanangudza iya kuti munhu wese anokodzero yekupuhwa utano hwakanaka hwakaringana zvizere muZimbabwe muno. Dare redzimhosva rakaongorora nyaya iyi ikaona kuti chokwadi mabatirwo avakanga vaita zvichienderana nekuti havana kunge vakasika kubatwa nenguva navana mukoti nana chiremba vakanga varipo, uye izvi zvakakonzeresa kuti vazorasikirwa nemwana wavo, kuti kwese uku kwakanga kuri kushungurudzwa uye kutyora kwekodzero dzavo. Naizvozvo dare rakaongorora kuti apa pakanga pasina kubatwa zvakanaka ndokuvapa madamages avakapuhwa ekuti vakanga vashungurudzwa uye kodzero dzavo dzanga dzisina kubatwa zvakanaka. Saka isi tinoda kukurudzira madzimai kuti patinoenda kuzvipatara ngatitarisei tione kuti chipatara chega chega chine zviga zvazvinofanira kupa zvakatarwa mumadziro avo inonzi client service charter yemuzvipatara. Tinofanira kubatwa zvakanaka tisingashungurudzi. Kana chipatara chisingakwanise kutipa maservices vane kodzero kutitsanangudza zvavanokwanisa kuita nezvavasingakwanise kuita pasina kushungurudzika kwatinenge taita. Kana tichinge taona kuti isusu kodzero dzedu dzashungurudzwa tine kodzero yekunomhan'ara mabatirwo atinenge taita iyaye kuitira kuti pave nekugadziriswa
kunoitwa kuti utano hwedu hurambe huchichengetedzwa muzvipatara.